Yes, chef. Napabata, chef. Okay, number 1. Inga munondiziva vari kuti komishina vanomubharaiza. Aiwa ndoronga. Handorizadza ground ire. Mamiliyoni kana 5 billion chaichaivo vanhu ndiro vanenge varimo. Mati? Handizvo chef, handozati munyika vanhu havapfuuri havo 5 billion. But I will do anything for you and everything, sir. Yes, number 1. Okay, chef. Bye-bye. Kabiki! Chitekete mai wambiro! Shikai kuno! Chef. Marcel. Right, my comrades. Chachaya. Ndabva kutaura na number 1 izvozvi. Launch yedu yema by elections iri kumangwana. Yes. Saka munoziva zvinoreva. Right. Chef, zvazvakutoda apa kama chef. Ndezvekuti kuti basa rinatsoenda right. Pari kutoda makuponi hopo chef. Iwe musoro mako iwe chitekete. Unongofunga zvemakuponi chete. But chef ndokuti basa rinyazofamba. Number 1 ari kuda kuti dzadze ground iri. Vanhu vashaipe kutsika, tikuda mamiliyoni, 1 million offer. Mamiliyoni? Kana more. But chef, mchoni medu muno mamuna mamiliyoni kamuno. Saka tunoona kukuona kuona udaro. Ini mayouth imi. Ndimo kuti toda kutungamira musangano. Imi makapusa kuda iso. Tiri kuda kuona kulonchi koko kune vanhu. Tiri kuhaya mabhazi. Kana makasangana nebenzi kana rakaita sei mubhazi. Youth yese munosangana naye murodi kanda mubhazi. Mapsinzwa? Takwaona vanhu variko kulonchi. Chef. Kumanje tikazoona vaya vanenge vachifudza mombe. Yomvene. Chikuru chii mombe nemusangano? Musangano chef. Ingozipindura. Okay chef. Yo chatengesa yo. Very rude. Mai watata. Chef. Madzimai kutambisa basiketi achiriko. Variko hobo chef kwangaende. Variko vanouya. Tikuwada. But this time dai muka unganidza tuma yellow bone haikona kutora kavatema kunge isu kudaiko. Chef. Nokuti number 1 anenge ariko. Ava toda kuti Chef, ipapo matotaura chef. Magona mataura. Nekuti mbuya dzamakazombotizigira last time yosa cherewo. ana magogo vani. Antambe ne vanhu shamwari yakazvinzwa ka. Ana magogo chembere kuti asiye kwacho. Chembere ndi mbuya yako. Chirega kutukana naika. Aiwa chitekete. Haikona kudaro ka. Ava vakuru kwauri unofana kunge uchiwa respect. Chef, but mudiki kwandiri musangano mfana kwandiri. Kati vakuru kwauri pakuberekwa. Anditi basa rako iwewe unoriziva ka? Pama journalist apa. Andidi kuti pauye ma journalist aya tisingawirirana nawo aya. Vanoripota sirizo nemusangano. Uri kunzwa? Ya toda ma journalist aya anoteerera zvatetichida kumusangano kwedu. Naika ndoda kuti launch iyi izikanwe advertiswe kukunda zvakaitwa makondomu muna 1990 muyamwa anditika ya okay pana nemubvunzo ko regalia chef ndo supply inge kapfeka vanhu kapa launch mai vatata ndozvinobvunzwa here pane vana izvozvo munouya kuoffice togara pasi tokurukura nyaya yacho okay right hatina nguva ngati manyamanyai munhu wese anoziva basa rake let's go
Chef. You may want to go to uchaona kutakura kwacheta vanhu nemabhazi. Obvious, vanikuita kuti bhaiza kuti vane vanhu. Apa vafamba vachitaura masasi kuti kala yedu nyowani ndeyavo. Imagine. Chero zvikaita sei kala ndeyedu. That's right. Apa hepika pakutoda kuti tiite strategy yotinoita counter sei. Manje big ndo pasina chef. Hatina mari boss. Dai makuru anika vakasanocinja mari paipe vakaisa kuma-US satapandukirwa nakumba. Izvesoka tikadaita kuti ngoitora takutongoibhina. Maiziya? Yeah. Unoziva makuru ano ipapa vakanonoka kufunga. Makuru ano vanoita kamwe kakurelaxa so panoitwa mademonstrations avatungamiri. Last time vanga kutotuka vanhu kuti mapindire mastreets after my elections. Vanenge vakawandirwa plus mukuzivo makuru ano avazofanira kusungirwawo kamaiba. Zvimwe zvacho zvinotoda kuti umbopusha so tinotonga sei nyika iyi. But anyway sungatite basa redu ratikavinga. Saka watipaipa counter yedu ndeyekuita sei? Isusu zvatongoita apaka totongotora mapics emabhazi ari kuenda chero kwaari kuenda totongoti isusu vanhu vakamanikidzwa kuenda kumusangano. Maiziya? Yeah. Good idea. That's why you run this department. Keep it up. Keep it up. Right. Anyonga runga rakiki sei. Izinosimudza. Chef. Izinosimudza nyonga runga rakiki. Izvi. Mazo dzinotomboita chite munhu. Panozobata mirira dzemusangano unozviita zvorukuita izvi. Inini chisimudza chi. Alright. Masina hangu rumwa. Yes. Yes. Right, my comrades. Mapia mvura here. Amuna pia comrade gadiki vape mvura. Handidi kutaura navanhu vane nyota ini. Vape mvura. Right, nyaya iri pano ndeyekuti nelaunch campaign yedu my elections. Sorry, my elections are here. Muri vebepa ripipi? Handisi webepa. Comrade, this is my press conference. Handidi zvekuchairirwa matswa. Kana ndichibvunza kuti muri vebepa ripi handisi kuti ndiri kutaura kuti munoshandira bepa nhau ripi. Kwete kuti makagadzirwa nebepa. Muri kuzvinzwa? Handisi webepa now, ndiri online television. Saka uri kutsvake chii pano? Pano ndiri kuda vemapepa nhau. Handiti? Iwo kana usiri webepa nhau buda muno izvozvo. Ndati buda muno. Iwe buda comrade kadiki budise muno. Right, okay comrade. Garai pasi. Ngatigare pasi, let's get settled. Mamusina kunyatsotsanangura comrade. Right, vape makuponzi comrade kadiki. Makupona. Right. Makupona. Vane dzimota moisa ufiyo motikari dzenyu vasina motikari motengesawo muchiwana kuti marito enyu nai. Handiti ka? Right. Tikuda kuti imi mushambanze launch yedu mumapepa nhau enyu. Handiti kuchange kuine mangoma vakadzi vaya vanotamba vaya vachisheka vanotweka vaya doro chikafu zvese zvinenge zviriko zvakawanda nai. Saka iwe futi uyachatinetsa. Ndada kubvunza kuti saka muri kuti doro chikafu nevakadzi ndochete zvekufambirwa nevanhu kurali here? Aikazvo saka ungoroda chii? Vanhu vakanwa doro vakajamba maspika chimwe chavanoda chii? Ko number 1 anenge aitwa here sezvo mati irali ilaunch yecampaign rally. Aimimi comrade ka mabvira kare muchindinetsa imimi. Comrade ndipei kupondera ngo kuno. Unza kupondera. Buda, get out. Tora ka kamera kako bude muno. I said get out. Buda muno. Iwe buda muno.
batumisa Iwe buda. batumisa kuzakuzobuda seka namudzinga. Right. Nai comrades. Munhu ndamupa zvinhu zvangu, makuponi angu, mvura yangu, oda kundinetsa futi. Zvinoita ere izvozvo? Ayi wakadai danga zvina mutsinda. Right, kana zvisingaitika chibatidzai makamera yenyu muchinyatsobvunza mubvunzo kwayo. Yes. Right. Sekutaura kwadaita ndau yedu yakamira yakadai. Chef. Come in. Chief, take a seat. Zvibatsireka mwana wamai. Zvibayuka. Tatotanga kare. Oh, arigeti bati. Akona. Tinoita chiezi namakurumza kufutura baba nenyota. Chief Mabungu, nyaenda kudaidzira pano idiki. Mangwana tine launch yedu yema-elections iyai. Saka number 1 vari kuuya. Urikuzwa? Vanenge variko. Saka mangwana toda kuti kunge kwakatsikirirana vanhu. Motikari dzese kubva manheru nhasi musasunga. Because mangwana dzimwe dzinenge dziuya kupi? Kumusangano. Mabhazi chimboasiyai musabata. Handitika musamabate, please. No, aiwa, pakanaka ipapo chef. Ndichatoita communication to all stations to that effect kuti zvigadzirike. Tototenda ka COVID yakapera. Vanhu avo vakukwanisa kuita sei kufamba vakasununguka. Aiwa, vanhu ngavaungane. Good, musangano ndiwo munhu wese ka. You're right. Unofanira kuungana. Iwe ndo zvatokudira iwe chief. Gwara remusangano ka unoriziva. Aiwa, gwara remusangano aurasi. That's nice. Zviya ma-inputs gore nawo wazopiwa ere? Ma-inputs chef ndakapiwa. Nai. Zvekuti chibage chandinacho kupurazikawo. Aiwa, chitaurisike. Kana 1000 tons chaiyo. Kushidza. Aiwa, ndakabasa tiri kurova. Yeah, ndo zvinodiwa. That's nice. One other thing before you leave. Zvongochitaura zveCovid zviya. Tichingopedza uno musangano isisu. Mutemo weCovid uya ungabva wadzoka. Munhu wese ngaapfeke 2 mamaski. Anoonekwa chete akapfeka 1 mukati. Kuti uku handiti munoiziva kungoti iya. Handika? Ya. Anenge akapfeka 1 mukanda mukati. Ya. Tokuti rari yavo isadi isaite vanhu handimaiziva. Yeah. Good. Alright, chef. No, pakanaka ipapo. Ndikaitiende. Naika? Alright, Shaman. Tobatana. Alright, man. Okay. Tuonana. Bye.